right, pane inoitwa open pali inotora nyaya dzinenge dzichiitika mumaparliament zhinji. So panapa vakagadzira kamwe kangirini kavo kakagadzira after Chamisa anga auya achitaura nyaya yake. So panapa varitaura kuti after Nelson Chamisa held a press conference on 27 May 2024, we ran a poll to find out if citizens still believe he had a plan. Nyaya iri panapa ndeye nyaya yeplan panapa kunzi takaona kuti ngatimbogadzirisa zvinhu chedu ichi timboona kuti vanhu vari kubhilivhera kuti Chamisa ane plan. So panapa pane mapercentage emaZimbabweans because vanhu munenge muchibaya kuti muona kuti mapercent akati vari kubhilivha kuti ane plan, mapercent akati vari kuti aiwa plan yake haisi kunzwisisika, mapercent akati vari kuti he lacks a clear plan. So panapa parikunzi yes he has a plan, pakabuda 41% ndo vanhu vanenge vakati one day vachitika kubhilivha kwavari because maZimbabweans kana vati kubhilivha vakubhilivha handiti. So number 2 panapa parikunzi he lacks a clear plan, vane 34% dzekungobhilivha kuti plan yemurume uyu ameno, but pane 25% pekupedzisira parikunzi his strategy is unclear, hazvisi kunzwisisika kuti tingati ane strategy ameno plan yacho iri papi, ndo zvinhu zvekutaurika panapa muri Zimbabwe. But I don't know, ngatimbogadzirawo changu panapa, muri kuonawo sei nyaya? Do you think kuti mukomana ane plan kana kuti toti his plan is unclear kana kuti toti chi? Tell me what you think in the comment section. Ndakamirira, ndoda kutonzwa kuti imimiwo panapa muri kuonawo sei nyaya yemukomana uyu.